Super nice record. Let's get ready. What's it at? Be dirty. How to come say Mariba anytime. Mariba no bataniza. Amatombo viringiza. Iwe ingo batane kukurumiza. Gara wavarumbiza. Anytime. Mariba no vaka ukama. Seme msazo chega ukama. Topatango funga zvakadzama. Topika yat zvese na brama. Rutendo ndapota usaite musindo. Baba vanokuendesa kuchando. Ingoterera zvine mutsindo. Wapuwa rimwe zita zvikanzi Axilia. Zvoreva uchabudira Australia. Ndapota saite zvehobhomafia. Usakope skiri ranaposhiya zvikanzi rumbidzai. Nyangwe vachigona kunge iwe uri vai. Satani ndiwo chamupusha ungedai. Wobva wamusunga zvese ungetai. Wapuwa rimwe zita zvikangonziita nevhatekiti fedha. Tabatana together tochinja kunge weather. Topfeka kunge leta repita ilapapa nevhatekiti fedha. Na one of them zvikangonzi cheteni. Oya kuma 7 kana kuma 11 tokanda kuye 10. Anytime topata chedzwa kuswiteni. Topinda kunge mugadheni raiteni. Ndingati pangu ndazakura ndazunza. Sata ndosiya ndamuudza. Handidi zvaanondibvunza. Pasade kuti shungurudza. Ndikati pedu tasakura tazunza. Sata ndosiya tamuudza. Handidi zvaanondibvunza. Vanoda kuti shungurudza. Ndikati mumwe ndiye runyararo. Vasamdaro pinda nenharo. Anytime toita kunge King Faro. Repita lagwanga vatipe chikaro. Apuwa rimwe zita zvikangononzitaniya. Zvichireva kuti uyo anoya nemafia. Anytime mato ese akia. Repita ilapagwan vogara vaziva. Ndikati mudhara mukuva akakanda mukuva. This time yapana nguva. Anytime ndorake rakadiridzira ruva. Repita lagwan arikubuda unge zuva. Saka abva amanya kunobata repita ila. Aimbire vana futi zviri vesitaila. Anovaimbira kunge taisaila. Anytime mana telema mniwa zvikanzi cheteni. Tochimukomana aimborovahana. Tese turukudanana ende tichinzwanana. Mari tichipanana. Anytime nemapurisa timbosungana. Ndikati peace and peace. Chinoda makis kwete matis. I can miss nati peace and peace. Hatidi matis chinoda makis. Anytime na one of them angu ndasakura ndazunza. Sata ndosiya ndamuudza. Handidi zvaanondibvunza. Tiku basa ndishungurudza. Ndikati ndasakura ndazunza. Sata ndosiya ndamuudza. Kana kumuungurudza. Repita lagwan punishon. Vana vepolisi isu tine peace. Atina matis bvunza kana sis. I can miss anytime no. Homie apitele memory one. No one on them tapuwa mari nechipurisa. Saka matsaka achatimatisa. Vese tiri kuputisa. Anytime munongogona kutiona tirimo mumatu. Kana kunonamirwa matatu. Techi kana matanatu.